I hope you had a lovely day. Now we're concluding the day with the Vespers, and Pastor M. Lambo is going to be concluding with us with words from the Bible. Let us pray. Our Heavenly Father, we thank you for the great day we had. Oh God, help us to live what we have heard. We just pray, Father, that you continue to bless us, even during the week. We thank you, oh God, that you are fighting for us. We thank you that we are alive right now. May you protect us during the week. We thank you, O God, for your angels whom you send to guide us all the way where we walk. We thank you, O God, for protecting us from things which we can see, things which we cannot see. In Jesus' mighty name, amen. Dirikufungane kunaka kwenyika iondi chashika pawira netiti ndichamira na muponesi ndichawa nenyere ziere ndichawa nenyere ziere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone satowe kumusha ndichawa nenyere ziere musimba natenzi noda kuna mata ndiwese muwani wemeya nyerezi yatupenya igawe yangu pamusi unachisa kwacho ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ichawa nenyere ziere ichawa na ususu wa Jesu nomupa rukuzo narini shichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ichawa nyerezi chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ichawa nenyere ziere nichafara kuona usu wa Jesu ndomupa rukuzo narini sichandi fatamu mushawe ndarama kutindi kawana nyerezi chiremba ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane aluzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere ndichawa nenyerezi yere chiremba mumane ruzuwa rawira nomukanda pone swatowe kumusha ndichawa nenyerezi yere tesetai tasewai tapumuka kure ndingaona senyinzira yekuwa mudanga dirinzira ili umenyu au ikuna
sineni, ndiri nzira, ini upenyu, auyi kuna Baba sineni, ndatenderezwa nenamo, Mwari anondinzwa, apo wazhinji wachema, dozi wasenyidi, ndiri nzira, ini upenyu, auyi kuna Baba sineni, ndiri nzira, ini upenyu, auyi kuna Baba sineni, kuna Kristu nzira nedi, andi chapumuki, ondi isa kuna Baba, kumusha wembiri, ndiri nzira, ini upenyu, auyi kuna Baba sineni, ndiri nzira, ini upenyu, auyi kuna Baba sineni, ndiri nzira, ini upenyu, auyi kuna Baba sineni. Makadi vanhu vaMwari, neimwe nguva Dhavhidhi anoti, ndakafara panguva iyo yavakati handei kuimba yaJehovha. Totenda Mwari nemukana wekudzidza soko rake. Iye Mwari mbune anoti, akasimbisa soko rake kupfuura zita rake. Musoro wenyaya watiratidza nezvawo unowanikwa mukati meBhaibheri. Musoro wenyaya unoti, murambiwa akazodiwa. Ngatinamatei. Baba wedu wekudenga, tinokutendai nemasoko enyu amakasimbisa kuti akomborere vanhu vakararama kare nevanhu vari kurarama nguva yanhasi. Atipe tariro yekuti nyangwe zvikaoma sei, muri Baba vedu, minamato munonzwa nekupindura. Tinokutendaiwo pachateerera soko, tibatsirewo tidzidze pamusoro peukuru hwenyu. Ndinotenda nezita raJesu ndonamata, amen. Mune imwe nzvimbo yandakakurira makanga mune umwe mukomana, time yake yekuroora yakanga yasvika. Mukomana uyu zvaanoita ndezvekuti anoaprocha vasikana vakawanda. Vasikana vaimuramba. Reason yavaitaura vaiti mukomana uyu akanga ane a strong rural background. So to an extent yekuti pane imwe youth camp, vanenge vasikana vese vakanga vari mudistrict iri, mukomana uyu akanga avaproposa achinanavira nefederation yese. But nerombo rakanaka, pano umwe musikana akanga akanaka, Sarakadenga susura ndadya mudzi yechingwa, muti usina gwapa, anoaprochwa nemukomana uyu. Musikana uyu anobvuma proposal, pasina nguva huru vanopinda muchisa. The powerful wedding. Ndanguva yozotaura kuti murambiwa akazodiwa. Mukomana akanga arambwa nevasikana vanenge vese, akazowana wake akamuda, vakachata. Ndauya kuzotaura panguva ino murambiwa akazodiwa. Tichidzidza mukati meBhaibheri muna ana murambiwa vakawanda vatinodzidza nezvavo, but pane murambiwa umwe watoda kuti titaure nezvake ari kuna 2 Samuel chapter 9 paverse 1. Verse 1 inoti, zvino David wakati, kuchiri noumwe wakasara here weimba yaSauro wandingaitire zvakanaka nekuda kwaJonathan? Kune vanhu vanodzidza Bhaibheri, David akamboita best friend yake yainzi Jonathan. Vaviri ava vakadanana nelove yatingati agape type of love, unconditional type of love, or philo type of love, that's brotherly love. Vakawirirana to an extent yekuti zvairongwa nababa vaJonathan akanga ari mambo waSauro mubedroom, Jonathan aitora message iyoyo oendesa kubest friend yake David. Be very careful. Baba wangu anotsvaka kukuraya, tizira kwekuti nekwekuti. Vaviri ava vakawirirana nerudo rwechokwadi. Muri kuziva here kuti patiri kurarama mazuva ano ekupedzisira hapasina rudo rwechokwadi, kunyangwe pahama chaidzo. That's why Jesu achiti namazuva ekupedzisira rudo rwevazhinji ruchatonhora.
apasina chokwadi, mamwe mahagi haasisiri echokwadi, mamakisi ndeefeki, but Jonathan naDavid vakawirirana zvedi. Saka Jonathan aenda kuhondo naSauro baba vake, munin'ina wake, vakanofira kuhondo. Vafira kuhondo, David haana kukanganwa zvakanaka zvaakanga aitirwa naJonathan. Have you ever noticed kuti mulife pane vamwe vanhu vakanaka vakatiitira zvakanaka, vazhinji vacho tatovavenga, tavakangana? Muchiri kurangara here usiku uya vadzidzi pavakaita dambudziko remafungu nemasanderera, pavakaona Jesu achifamba pamusoro pemvura, vanotanga kushauta madzangaradzimu, chipoko ghost. Have you ever noticed kuti mulife vazhinji vakatibatsira, vakaita kuti tisvike patiri nhasi, vamwe vacho takatovakanganwa, noti kuvakangana, vamwe vacho takatovavenga, hatichada kunzwa nezvavo. Pane umwe munhu akakuendesa kuchikoro, aita kuti uve zvauri, vamwe vacho takavakanganwa. What about mubereki? Maiziva here kuti mubereki anogona kuita vana 15 vari vaviri, baba namai vodzidzisa vana vese vopedza chikoro, but vanhu 2 vakarera vanhu 15, but vanhu 15 vanotadza kurera vanhu 2 bedzi. Kune vamwe vanhu vakatibatsira, vamwe vacho vakatikonekta kuti tive zvatiri, vakadaro tavakanganwa. Vhesi 1 ya2 Samuel 9 iri kuedza kuparidza yekuti David haana kukanganwa, saka anosenda message. Pane here zvakanaka zvandingaitire imba yaSauro nekuda kwaJonathan? Jonathan iri best friend kudaro, akanga ari munhu akanaka, and David ane revenge yakanaka yaari kuda kuita nengari yelife yaJonathan. So verse 2 Bible rinotaura, zvino kwakanga nomuranda weimba yaSauro wainzi Zibha. Vakamudanira kuna David mambo akati kwaari, ndiwe Zibha here? Verse 2 kune vanhu vanoundastanda nyaya iyi inochemedza vakomana, because pamba apa pakanga pane zvese. Pakanga pane madzimambo vaiuya, pane besanwa mwaipinda wachibuda, maMP, macabinet ministers. Sauro akanga ane madzimai akawanda, vana nevazukuru. Every day paiurayiwa mombe dzakawanda dzekufidha machinda, vamwe vaibva kune dzimwe nyika, mbudzi zvimwe kuda ndo dzaishandiswa kugadzira supu. But vhesi riri kuti pane mudhara 1 akanga asara ainzi Zibha. Zvinoparidza kuti zvepanyika zvinopera. Vana baba nana mai, come rain come thunder, tingavhairana nemarokwe, tingavhairana nemasabhabha nezvigayo, zvepanyika zvinopera. That's why Solomon achitaura 1, zvese zvatoita pasi pezuva kumhanyisana nemhepo, zvekare zvepanyika zvinopera. For your own information, bhuku raDaniel chapter 2 rinopangidza kuti nyaya yekudonha kwemarika haina kutanga nhasi, yakatotanga mubhuku raDaniel, because muka yekutanga oro umambo hwekutanga hunomirirwa neshumba yakanga yakasimba. Pana Daniel chapter 2 economically unomirirwa negold, then next silver, next bronze. Idollar riri kutoramba richitodzika iri. What am I saying? Zvepanyika zvinopera. Kune vanhu vakambovhaira vakomana, vamwe vaitsenga mvura, zvinhu zvichifamba zvakanaka, they had no problem. Pane chimwe chirongwa chinonzi Hay Days chinobuditsa vanhu vakamborova, vane energy vachimhanya to and fro, but zvepanyika zvinopera. One day ndiri kuita mavisitation, takasangana nomwe mudhara, ndobva tabvunza kuti baba varipo here? Muzukuru ndobva auya zvikanzi yes, sekuru varipo, and garai henyu mukitchen vari kuuya. You know, zvakatora 30 minutes kuti sekuru vabude mukitchen, vabude mubedroom mavakanga vari, kuti vazotaura nesu mukitchen. Nemadondora, we felt bad, tikati don't worry sekuru, tingadai tauya kwamuri. Vazogara, vakanga vane nyaya dzakawanda, zvikanzi vanangu munoziva here kuti ndainzi muchechetere muHarare meme anana Samore ranga riri sango rese, hakuna kwandisina kuenda, ndaidhiraivha marori kunana Victoria Falls, and panapa taifamba netsoka, but zvepanyika zvinopera, and lifespan yedu iri very limited. I always say 70 years is just 3,300 weeks we are gone. Zvepanyika zvinopera, paita besanwa every day.
machinda achibuda nekupinda, vamwe vachibuda vazukuru varipo, machinda, pane mabodyguard, but bhaibheri riri kutaura pane one akanga asara aiedza kumaintaina kadongo. Murume uyu anonzi Ziba. Then presence yaZiba bedzi iri kuparidza kuti the remnant shall return. Isaiah akamboita mwana ndobva amupa zita rinonzi Shear-Jashub, zvinoreva izvo in Hebrew kuti the remnant shall return. Nyange vanhu vese vakabackslida, don't worry, the remnant shall return. Ziba presence yake, uwepo hwake huringoparidza kuti Saul angafe, Jonathan angafe, Abinadab angafe, the remnant shall return. Inzwai vana baba nana mai, nyangwe zvikaoma sei, nyangwe kana mvura ine madziwa, the remnant shall return. Mutime yaNoah zvaita sekunge nyika yese yabackslider, but nheyo dzaMwari dzakasimba dzinomira dzine chisimbiso ichi. Mwari anoziva vanhu vake. MuSodhoma neGomora vese vaita sekunge vakanga vangochane. Ndangouya negood news, the remnant shall return. Inzwai vana baba nana mai, mukatarisa vanana maika vanoita sekunge vese vava mumakuhwa. No, the remnant shall return. Vanana baba vanoita sekunge vese vava mumasmall house. No, the remnant shall return. Mukatarisa vakoma vanoita sekunge vese vakadhakwa-dhakwa, zoita sekunge pasisina vakomana vari straight. Ndauya negood news, the remnant shall return. Vasikana vanoita sekunge pasisina mhandara. Don't worry, the remnant shall return. Saka presence yaZibhaka iri ngoparidza kuti the remnant shall return. Zvimwe zvatiri kuvhairirana pasi pezuva ka hapana chicha pasi pezuva. Iwo mabhacha, kwakamboya mabhacha ane mavhendi maviri, kukauya rine vhendi rimwe chete, kukauya asina mavhendi. Zvinongoramba zvichidzokorodza. Vana baba vakapfeka mabhuruku ainzi marivo, vanana mai vakapfeka tererini jojeti neviscos, vamwe vakazora mafuta eambi vakapiswa nemafuta aya, kukamboita mabhutsi ainzi buruka mengo. Zvepanyika zvinopera. So Ziba ari kungoparidza kuti varume ka, zvepanyika zvinopera, ndiye akanga asara. Kuri kunzi dai taidzokera mumaimagination tichiona besanwa rakanga riripoka newo yakanga iri pamushapa, but Ziba ari kuparidza kuti zvepanyika zvinopera. So verse 3, mambo akati kwaari, kuchiri noumwe here wakasara wemba yaSauro wandingaitire kunaka kwaMwari here? Ziba akati kuna mambo, Jonathan uchiri nomwanakomana, asi akaremara tsoka dzake. So nyaya iri kubvunzwa namambo, hanzi kuchiri neumwe wakasara here wemba yaSauro? Why my blessings asiri kuya kuna Ziba? Ziba haasi mwana webwo, kuri kutsvakwa mwana webwo. Inzwai vana baba nana mai vanonamata, don't worry, nyangwe zvikaoma sei, Mwari achaponesa vebwo vanotenda muna Jesu. Ziba reply yake ari kuti yes, kune mwana akasara but akaremara. Mambo haasi kumbobvunza zvekuremara, because after all, whether munhu akaremara hana kuremara, that's why mumwe muimba akaimba munhu chete asina kubarwa ndiani. Hazvina basa uri mukondisheni yakaita sei, as long uri munhu, as long uri webwo, mambo ari kuti unofanira kubenefita. Kune vamwe vachanyudzwa muacid, vamwe vachakandwa munyanza, vamwe vachafa Jesu asati auya, vamwe vachasvika pakuora. Don't worry, kana uri mwana webwo, resurrection morning is coming. Vana vebwo panoitwa nhaka ka, vane something chavanotofanira kuti vawane, because vana vebwo. Saka pana pamambo ari kutsvaka mwana webwo, zvikanzi yes, Jonathan achiri nemwana, asi mwana uyu akaremara patsoka dzake. Mambo akati kwaari, verse 4, uripi? Ziba akati kuna mambo, tarira, uri kumba kwaMakiri mwanakomana waMeri paRodhiba. So mambo akubvunza, aripi Ziba uyu? Akanga ari kuLodhiba, kumba kwaMakiri. Bhaibheri rese, kana pano umwe murambiwa akanga ari mukomana ari kutaurwa nezvake, anonzi Mefibhosheth, mwanakomana waJonathan. Chakaita kuti adonhe, akadonhedzwa nanini, musikana webasa. Pakauya meseji yekuti sekuru vafa nababa, musikana webasa ari kuda kuedza kutiza naye anomudonhedza. Maiziva here kuti muchechi mune vamwe vanhu vakadonhedzwa nesu, chinoita kuti vabehave the way yavanobehave nayo, vakadonhedzwa nesu. Mefibhosheth handiye akazvidonhedza, but akadonhedzwa nanini. So mambo ari kubvunza, aripi? Zvikanzi ari kwaMakiri. Chinzwai nawo,
Mephibosheth akanga akaremara patsoka dzake. Mubvunzo wandinawo ndokuti, why Mephibosheth ari kwamakiri? Why kupalasi kune mushandi asiri webwo? Imwe reason ndeyekuti Mephibosheth, izwi rekuti Mephibosheth izwi rechiHebheru rinoreva iro kuti someone or he who scatters poverty, or uyo anoparadzira nhamo. Kuremara kwake kwainyadzisa. By the way, kuimba yanaSauro vanhu vakanga vari very handsome. Sauro paakaitwa mambo hapana kuitwa nharo, vanhu vese vakapemberera vakati right, tamuwana mambo, which means Jonathan was very handsome, but uyu kuremara kwake kwakaaffecta family. Maiziva here vana baba nana mai, makateerera kuchirongwa ichi vakomana nevasikana, handi vese vatinointrodusa wekumhuri kwedu kuno vamwe vanonyadzisa kuintrodusa. Unonzwa mukomana achitaura, ndine mukoma wangu nesi, ndina sisi wangu this, kwoita vamwe vatinojamba vanonyadzisa. Mulife vanana murambiwa, kuno vamwe vanototanga kurambiwa kumahumbwe chaiko, kunyange class monitor anamboita class monitor, anambobata kunyange grease rechibhorani. Kwoita vamwe vana kuti akada kuchemerera kuita baba oro mai, vanoisa vanoti mahumbwe zviri nani apere hawo. Kuno vamwe vanhu vanongodika, kwoita vamwe vanana murambiwa. Umwe murambiwa atoona mukati mebhaibheri akanga ari Mephibosheth. So hama dzakasara dzakati zviri nani timuendese kwamakiri. Wedhi rekuti Lodhibhara ari kunzi ari iri, iwedhi rechiHebheru rinoreva iro kuti land of no communication. Kwakanga kusina zimposts, no Econet, no Telecel, no email, no Twitter. Ndobva wamukanda kuLodhibhara kwamakiri. Regai nditaure, kuno vamwe vanezi I'm speaking vari kuLodhibhara, land of no communication. What more can I say? Tikadzidza mukati mebhaibheri, Leah chaiye ndomwe akanga ari murambiwa. The following morning after the honeymoon, Jacob paakavhura maziso ake achifunga kuti achaona Rachel kunaka, akaona Leah wekushata. Because King James Version rinoti Leah had crossed eyes, akanga ane maziso akapindurudzika, ane guma nemahobi. Jacob akati no, ndichashanda dzimwe 7 years. Ndava negood news. Umwe murambiwa anova Leah ndiye mai akaprodusa magiants. By the way, vana vari powerful, vana Levi, vana Simeoni, vana Judah, vana Ruben, vana powerful, about 7 vari powerful, vakaberekwa naLeah wekushata. Maiziva here kuti mbuya vaSolomon giant ndiLeah wekushata, mbuya vaDavid, mbuya vaSolomon, mbuya vaJesu Kristu ndiye Leah wekushata. Umwe murambiwa mukadzidza mukati mebhaibheri, mune mukomana akanga ari bofu kubva pakuberekwa. Vanhu vakanga vasina basa naye, vaingomusiya pamukova wetemberi. Vana murambiwa varimo mukati meupenyu. Nyange vamwe vakanditeerera varipo vana murambiwa. Kuno vamwe vanhu vanoita sekunge vasipo ivo varipo, wekuti vanhu vanotofira sekunge hapo but aripo. Ndo zvakanga zvakaita Mephibosheth. Ari kuLodhibhara aigwesha kuti ataure nevanhu vakanga vari kuJerusarema zvaisaita. Akanga ari kuland of no communication, hakuna network. So ndo kwaakanga achigwesha ari. So Zibha ari kutaura yes, mwana aripo but ari kwamakiri kuLodhibhara. As I'm speaking, kune vanhu vari kuLodhibhara. Kuna vamwe vanhu kuti vakanamata nawo minamato yavo yakuita songe isiri kupindurwa. Umwe munhu anonyora hanzi there are some times when God doesn't make sense. Pane pamwe kuti unonamata Mwari oita songe asingachapindure munamato. Nyange ukada kuti useke nemafriends vanoita songe wakufuratira, hama chaidzo zvinoita songe isingachakunzwisise. Zvinhu zvese zvinoita songe upside down, waakuland of no communication. Maiziva here kuti kuna vamwe vanhu vaneta nemitsanyo, kunyange kunamata to an extent yekuti vangoconcluda kuti vaakuland of no communication. What about Jesus? Ari pamuchinjikwa before the cross, madisciples ake anotiza. Chii chakaitika ari pamuchinjikwa? Anokumbira mvura, anopuwa vinegar, anotarisa zuva rakanga radzima, anotarisa chiso chababa wake haana kuchiona, anochema Eloi Eloi lama sabachthani. Munhu wese ari pasi pezuva pane point yaanomboenda kuLodhibhara. Zvoita sekunge maneighbors nzavo zviri kufamba zvakanaka. Vana vanga vachida nzvimbo dzekuchikoro vakawana, vamwe vanga vachida mabasa vakareplyiwa. Then you check zvinhu zvako hazvisi kutombofamba kana. Maenda kumba kwamainhingi masvika vari pamicrowave stove vari kubika magrivodi kwenyuko, even prama stove yacho inoita seunge isiri kubaka. Ndanguya zotaura don't worry,
Jesu achapfuura nekumaraini kwenyu. Nyaya yaBhartimaeus inoparidza yekuti at last Jesu before asati afa, asati aenda kuJerusarema, anopfuura nemuJeriko. Munoziva here kuti kana zvichiflowa panext door zvinoita sekunge zvisiri kuuya kwenyu. Ndanguuya negood news, hold on, Jesu achapfuura nekumaraini kwenyu. Kune vamwe vanhu zvinhu zviri kufamba zvakanaka, and ukatarisa nepawindo mapfekero avakaita varikuita sekunge vari kudya good food, zviri kufamba zvakanaka. Don't worry, Jesu anopfuura nekumaraini kwenyu. Saka David, kubva mavhesi 4-5 tichidzika pasi, David anoinstructa kuti endai munomutora. Saka anotumira nhume kunotumirwa motaked kundonotora Mefibhosheth. Vakomanaka, zvaasina kumbobvira akadhirima murambiwa uyu, akazodiwa one day. Ndanguyo zotaura kuti pane dzimwe nguva soka Mwari paanoita sekunge asiri kunzwa zvatiri kunamata, to an extent yekuti vamwe havachatombode kunzwa nezvaMwari waIsraeri. But one day cross, pakaenda nhume. Pamba pake hapana kumbobvira pakaita mavhiri ebhara kana ebhasikoro, pakauya motaked ndobva yamutora. Verse 8 inoti, mambo anotaura kuna Mefibhosheth anoti, ndichakupa umambo hwasekuru wako. Iye akamupfugamira, that is Mefibhosheth. Paverse 8 akati, muranda wenyu chinyiko zvamakamutarira imbwa yakafa seni? Ipapo mambo akadana Zibha muranda waSauro akati kwaari, zvose zvakanga zviri zvaSauro nemba yake yose ndakazvipa mwanakomana watenzi wako. Iwe unofanira kumurayira minda, iwe nevanakomana vake navaranda vake, nokukohwa michero, kuti mwanakomana watenzi wake ave nozvokudya zvaangadye. Asi Mefibhosheth mwanakomana watenzi wako uchagara achidya zvokudya patafura yangu. Can you imagine murambiwa akazodiwa kutorwa kuLodibar, akuya muJerusarema zvikanzi achadya patafura yangu kweupenyu hwake hwose. Murambiwa akazodiwa. Hanzi adaidzwa anowira patsoka dzaDhavhidha. Mazuva anotaura anoti, inino imbwawo zvayo yakafa yega. Chakaita kuti azviti imbwa ifeedback yaipiwa nevanhu kuti aende kutoilet aigwesha. Already family vakanga vakadecida zvimwe kuti vakazvironga pafuneral yasekuru nababa kuti uyo anonyadzisa ngatimuendese kwamakiri kuLodibar. So akanga ari murambiwa, chese chaida aitogwesha, zvikanzi no, iye zvinozve waakudya patafura yamambo. So what a surprise, kutorwa kuLodibar kunzwa kuJerusarema. Jerusarema kanzvimbo kadiki zvoti nzvimbo dzakaita semabvukutafara dzakatokura, but kanzvimbo akairwirwa nevanhu. Up to now land iri very expensive. So Mefibhosheth haana kutorwa kuti agare muJerusarema bedzi, aigara mupalace, kwete mupalace chete, but patafura yamambo. Kuna anana murambiwa, kuna vamwe vanhu vasina kumbobvira vakaimagina kuti zvinogona kuitika. Nyaya ndiri kutsanangura chirahwe chezvaada kuitika. Maiziva here kuti Bhaibheri Mwari zvaakatigadzirira zvikuru, nekukasika Jesu ada kuuya. That's why Bhaibheri chitaura the glory Mwari akatigadzira, it's not even worthy to be compared nematambudziko atiri kusangana nawo. So vhesi randinoda ivhesi 13. Naizvozvo Mefibhosheth wakagara Jerusarema, nokuti waigara achidya patafura yamambo, wakanga akaremara tsoka dzake dzose. Vakomana, vhesi iri kairi, it's just amazing grace. Munhu kwaakatorwa nepaaveka inyasha dzinoshamisa. Munhu aigwesha every day, now akugara patafura yamambo achirova fork and knife every day. Amazing grace. Regai nditaure kuna vanhu vari pano vane vana, vane varume vavo, vane madzimai, vane mabasa avanawo. Chimwe chakaita kuti tione mabasa hakusi kuti handine maconnection, it's amazing grace. Reason why tine vana, tine zvatinazvo, it's amazing grace. Chiri kuita kuti murume uyu agare patafura yamambo, it's amazing grace. Murambiwa akazodiwa. Maridzo iyi iri kungoparidzira munhu ari pano, ari kuteerera, ari kufunga kuti I'm useless. Maybe umwe munhu ari kufunga suicide. Ndanguya zotaura kuti murambiwa akazodiwa. So aigara achidya patafura yamambo
kweupanyu hwake hwose. So point yandiri kuda ndeye iri pavhesi 13. Vhesi 13 inoti, naizvozvo Mefibhoshethi waigara achidya patafura yamambo, wakanga ari Jerusarema, waidya patafura yamambo, asi akanga akaremara tsoka dzake. So ngatitarise chirahwe ichi. The condition above the table was the same. So Mefibhoshethi zvakanga akaremara, zvimwe kudai aifamba neucheya, ndiye aifano kunonogara so that haadisturbe machinda aizouya, maybe maministers, ogara patafura. Maiziva here kuti Saul anga ari handsome, Jonathan was handsome. I want to believe even Mephibosheth was handsome. So the condition above the table was the same. Or maybe Mephibosheth akanga akatonaka kupfuura vazhinji vauya patafura. Pandinoda pavhesi 18 last part inoti, asi akanga akaremara tsoka dzake dzose. So condition above the table, ndauya zotaura kuna vanhu vari kuona tese takafanana. Hakuna munhu angagone kuziva kuti imhombwe, uyu ane zvikwambo, uyu muroyi, uyu ane mazizi ane bere. The condition above the table is the same. But vhesi risati rapera riri kuti asi akanga akaremara tsoka dzake. Takagara kudai zvemumwoyo hatizivane, but umwe muimbi anotaura very soon zvemumwoyo tichazivana. Maiziva here kuti as I'm speaking, kuno vamwe vanhu vakaremara tsoka hatigone kuvaona. Why? Pane matablecloth. Paaienda kunogara Mefibhoshethi, pakanga pane matablecloth eumambo, matablecloth matsvuku. Hakuna munhu aiziva kuti akanga akaremara, kuti kuno umwe munhu ari kudana nemurume wemunhu, kuti kuno umwe munhu ari kufunga hora. Hapana anoziva. Why? The condition above the table was the same. But Jesu Kristu asati auya, Bhaibheri rinotaura zvinhu zvese zvichabuda pachena. Umwe muimba anoimba anzi there will be no dark valley. Jesu paanouya, zvese zvakavanzika zvichabuda pachena. Kana pane nguva yekureurura, it is now. Pane zvinhu zvinotinetsa, hapana kana kuviga kwatingazviite. Jesu zvinhu zvese achazvibuditsa pachena. Judgment day is coming. Payday, one day, someday. Zvese zvatakaita zvakavigwa pasi petafura. Kune mamwe masimayo atakaita akanga asiri ezvokwadi. Maiziva here kuti kune vanhu vakauraya vanhu as I'm speaking havasati vabatwa, but they are so nice. Vamwe vakatoatenda funeral yemunhu wakanga vauraya vachida kunoverifya kuti vanhu vari kuziva here kuti ndini. Zvese pachauya Jesu zvichabuda pachena. Pane zvimwe zvinhu zviri kuitika pasi petafura hatigone kuzviona nengari yematablecloth, but zvemumwoyo tichazivana. Inzwai mukomana, inzwai musikana. Pane zvimwe zvinhu zvinoita sekunge hazvibude pachena. Several times tavhara madhikoni, tavhara vabereki, but Mwari zvemumwoyo anozviziva. Kungoti inyasha dzake, that's why zvisingabude pachena, but zvose zvichabuda pachena. Now paplanet Earth, the condition is the same. Vamwe vacho vanotonzi maelders, vanotonzi vana mukoma white, vana sisi white, vakaremara pasi petsoka. But why vachinzi vana naWhite? Zvemumwoyo hatizive, but song inoti zvemumwoyo tichazivana. Kutonowa mwana kuti mufundisi kana achiparidza anotopa maexamples kuti dai maita samukoma nhingi, dai maita samai nhingi, but zvepasi petafura kuremara kwedu zvemumwoyo tichazivana. Point yandinoda ndeyekuti vakomana takanzwirwa nyasha vamwe takanga tiri ngororombe, tiri zvigure. Tendai Mwari nenyasha dzake taamuchechi, but tiri muchechi tisakangana kuti patafura patirika pane zviri pasi zvinoda kugadziriswa. Pane kuremara kwatakaita kunogona kugadziriswa bedzi naJesu. Uri kuti uri kuteerera chirongwa ichi, pane zvimwe zvinhu zvaunoita uri wega zvekuti hakuna kana one anoziva. Kuno umwe munhu akauya achichema achiti, pastor, inini ndazama even nyange kuchera kakomba ndatraya, but ndodawo simba. Ndangouya negood news, mune simba kwazvo kwazvo rinowanikwa muna Jesu Kristu. I don't know addiction ipi. Pano mwana ndaitaura naye taura kuti, pastor, I'm so addicted zvekuti kana iri self abuse masturbation I have to do it at least more than 10 times. Pane vakaremara pasi petsoka vari kuti simba tinorida, simba rinowanikwa muropa renyenye. Wakaponeswa Yesu uri muchechi,
but the fact yekuti zita rako riri mumarecords echechi, it's not automatically kuti uchaponeswa. Uri patafura, uri paJerusarema, uri kudya namambo, mambo wandiri kutaura ndiJesu, but zvepasi petsoka unofanira kuti ugadzirise. Ari pari kuti anda kugadzirisa, simba ririmo. Handisi kuti konfesa kuna elder, konfesa kuna pastor, enda kuna Jesu, ane simba rekukuponesa kwazvo kwazvo. Kuna vose vakamusarudza Jesu, akavatendera kuti vanzi vanakomana nevanasikana verima. Panguva ino tichava nenguva yekunamata. Baba wedu wekudenga, tinokutendai. Tinotenda nenyaya yamatsanangura yaMephibosheth. Muchiparidzira vanhu vari kurarama mazuva ano ekupedzisira, tiri mumasituations akaoma, vamwe vanhu vari so stressed, havasisina pekutanga, left, right, center, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Mademonstrator kuti kana makambozviita munogona kuzviita, mushanduke, ndimi zuro nhasi nekusingaperi. Vabatsirewo muvape tariro. Munhu akanga ari useless, akanga ari chirema, akakandwa kwamakiri kuLodibar, makamurangarira to demonstrate kuti pane mamwe chariots ari better than chariot yakatumwa naDavid, achauya kuzotora vanhu vese vakasarudza imi, vachitorwa nemachariots vachienda mukati medenga. Kana makambozviita munogona kuzviita, tiponese iwo nekuti patariro iri mamuri yekuti munodzoka nekukasika. Nezita raJesu ndonamata. Amen. Rukariro ulo rwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunhu asimuzita raJesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu. Ndinomira paJorodhani nekunangisisa, kunyikayo yeKenani, uko kune musha. Tichazorora kunyika iyo kudenga kuvashoma, tichazorora ikweyo toimba riyo rwa Mozisi na Jesu tichazogara kuma
kupenya uko Kristo anotonga akuchina dima zorora tichazorora kunyika iyo kunena uwashoma tichazorora ikweyo toyimba rio rwa Mozisi na Jesu tichazogara ndichashika koriniko nekukomborerwa nekuwana Baba wangu na iye kugara tichazorora kunyika iyo kunena uwashoma tichazorora ikweyo toyimba rio rwa Mozisi na Jesu tichazogara moyo wangu wafarira unoda kuyenda andi chichiro chouya ndashinga kufamba tichazorora kunyika iya kunena uwashoma tichazorora ikweyo toyimba rio rwa Mozisi na Jesu tichazogara tichazorora kunyika iyo kunena uwashoma tichazorora ikweyo toyimba rio rwa Mozisi na Jesu